Nevana 4 vapenyu nhumbu yechi 5 kwandichaenda ndokupi kwandichaenda ini nezvandava kana achikunda iye kuti anokwanisa kudzosera vana vangu mudumbu ndodzokera kuti hausikana hwanga ndiri its bo zvikangokwana zvakadaro. Ini musha wangu mambo ndowandichagara naye murume wangu uyu ndomuda murume wangu murume wangu ndotomuditsa zvakanyanyisa handitokwanisa izvozvi naye zvoti kutomuona ipo panoka mwoyo wangu toti dai murume wangu aswedera pedyo neni ndomuda. Eh, pakugara kwandinoita anofunga munoziva kuma kuvillage ndiri sabhuku. Eh, ndiri sabhuku raro. Eh, amai ava nehusabhuku unofunga munoziva kuti kuwangu kwakune hondo kuti ndibve. Amai ava pa 48 mahouseholds yatinawo 48 mahouseholds 48 mahouseholds yatinawo ese hapana vanowirirana vanotukadzana. Vanhu vese vakavatukanidzana navo. Havawirirane any household iri pano. Two, ndiniwo futi pakutonga kwandita nyaya kakushedzera musangano havasati vambouya kana musangano wano wanouya pangu pangu. Three, ndofunga munoziva kuti makatonga takambouya nemwana ndichiti mwana ichitongwa muchiri kwakutabex. Eh, mwana iyoyo akatozoroorwa ka five. Ka five ikako ka ini handizviziva mai ndovanozviziva. Ndakavada kuvabvunza mwana uye akauya pamba kuti no kwewe mwana iwewe wanga uri kuti kubva kuidzokera wati ivo vanobva vabuda panze sekuti sabhuku afanira kunge achitaura kana kunzwa nevanhu achinetsana pamusha vanonditukira panze. Three izvozvi ndine upenyu hwangu pamba vanhu vese muvillage vanoziva kuti ndogara kugarden kutya kugara naamai ava. Saka ini ndati ndingazowanza zvangu nyaya yacho yakati kure zvekuti kana dare rese vamwe vese havangambopinda havangazokwanisa kupinda asi ini changa ndataura ndechekuti aiwa ini naamai avo ava chandisingade ndechekuti ini kuti ndiri munhu anohashawo stereki handikuzopedzisira ndauraya amai ava ini ndinozopinda mumhosva tenda. Eh, amai titaurire tinzwe. Garai zvenyu pasi. Pamusoro. Eh. Pamusoro. Inini zviri kutaurwa nababa va, vari kundinyepera. Ndofunga ndikatanga kutaura kuti vari kuti pavhireji yese handina munhu wandisingawirirana vanenge vachindinyepera nokuti vanhu ndinowirirana navo ndichigara navo. E, mamisangano yavari kutaura ndotova nemisangano yakawanda kunze kwedare hwanda randisina kupinda nandiri kuchechi kumozambique e, zvavari kutaura zvekuti vanogara mugadheni vanondinyepera nokuti nguva zhinji tinogara tiri vaviri pamba pedu asi baba ava ini ndinorarama ndichiita unenge chirikadzi pamba havagare pamba vakandisiya kwe8 months vakaenda kunogara kumba kwahanzvadzi yavo vakadzoka ndarima pamba ndakagamuchira kuti murume wangu ndokubva vazoenda futi kechipiri vaka 6 months vakadzoka vakandiona ndiripo pai futi ndingoti musha wani musha wangu handina musi wandakaramba murume wangu ndaingoti murume wangu kusvikira vanhu vedare ndatova murwere pana baba ava baba ava izvozvi mai maiso vane mwedzi vari kugara kumba kwahanzvadzi yavo ndakaenda kwatora mukomboni vanga vane girlfriend bva varohwa bva vatyohwa uroko imomo Ndobva ndaenda kunovatora ndikati ndiende kunorapisa murume wangu. Ndobva ndaenda naye kuchipatara shuwa ndikasvika kunoita zvese zvaidiwa. Zvimwe zvacho zvanga ndisina mari ndozvandikati ndichadzoka kumba ndiende kunotsvaka mari. Ndikabva ndabatwa nehanzvadzi yacho tiri pakati pokutaura nemurume akabvunza kuti ko 20 dollars yawakapiwa nemuzukuru iri kupi? Ndobva ndataura kuti 20 dollars yamuri kutaura ndakaishandisa ndichinge ndichikurapisai imwe ndakadzosera kumukando kwanga ndatora. Hanzvadzi yavo akabva andibata ndobva atanga kundirova. Shuwa ndakazvimba musoro. Nokuda musha ndakabva ndaenda kuna atete vangu. Atete vangu ndobva vanditi ah unotoenda kuna baba wako. Ndobva ndaenda kuna baba vangu. Baba vangu akati dzokera. Kuna atete vako vandadzokera kuna atete, atete bva vatoenda kumba uende kunogara. Shuwa ndakangogara ndichingogarira chi murume wangu. Zvemwana zvavari kutaura kuti mwana aroorwa ka5 vanomunyepera. Mwana wangu akaroorwa pokutanga tikapinda mudare akaparadza musha iwoyo. Akaroorwa kechipiri ndopaakabva asiya musha haana bva azoroorwazve. Izvozvi kutaura kwandikuita ariko mwana uyu. Zvebonde zvavari kutaura ndiri mwana mudiki chaizvo hapana pandinoramba bonde inini. Nditorova munhu anotoda bonde ende bonde rinoitwa nevanhu vaviri vari mumba mavo harina wechitatu ende harina anoziva kuti nhasi taita bonde kana kuti hatina ita bonde rinoitwa nevanhu vaviri vari mumba mavo. Murume wangu anondinyepera. Ndatenda. Chambari kuedza kutsanangurwa ndaona mataura shoko rakanaka nekuti bonde rinoitwa nevanhu vangani? Vaviri. Uyezve nyaya dzinoitwa nevanhu vangani? Vaviri. Asi dzaitwa nevanhu vaviri dzinozouya kuruzhinji saizvezvi ndopaakuzikanwa kuti bonde hapana, murume ari kugara kugadheni handiti? Asi pakupedzisira pakudoka kwezuva murume azoti iye inini mukadzi handichada. Mapanzwa? Eh, muri kutiwo kudii nenyaya nokuti chero zvazvo bonde muchiita, chero zvazvo musangano muchienda, chero zvazvo makamurapisa, chero muchinomutora kuhanzvadzi dzake saizvozvo, chero muchizoita 6 months arisipo, asi shoko raataura nderekuti hanzi handichada mukadzi. Pamusoro ima inini kurambwa handibvumi kurambwa ndine vana 4 vapenyu nhumbu yechi 5 kwandichaenda ndokupi kwandichaenda ini nezvandava kana achikunda iye kuti anokwanisa kudzosera vana vangu mudumbu ndodzokera kuti hausikana hwanga ndiri its bo zvikangokwana zvakadaro. Ini musha wangu mambo ndowandichagara naye murume wangu uyu ndomuda murume wangu murume wangu ndotomuditsa zvakanyanyisa handitokwanisa izvozvi naizvo tiri kutomuona ipo panoka mwoyo wangu toti dai murume wangu aswedera pedyo neni ndomuda. Ndoseka ndichinyarara. Ndikaseka monyarara. But zvichemo zvaataura mazvinzwa. Ndazvinzwa. Tinokwanisa kuedza kubatsira nokuti chinodiwa mbuya. Ndikuzvinzwa. Inyaya yekuti kana tasvika pakudai vanhu kuti musvike munzvimbo yamakagara iyi hakuzi kufara. Pane zviri kuitika. Mazviona? Ndikuzvinzwa. Kana mambo vanotozviziva kuti wakaona vanhu vasvitsana apa kwavakatombogara nokuta nokumbokurukura nezvazvo ka kurefu. Apa ndopokupedzisa. Kureva kuti vanhu vakaona vakugara apa ka ifinal. Saka zvazvinoreva ndezvekuti shuwa dare rinozvinzwa kuti imi munoda murume wenyu zvokuti. Asi pane matambudziko ari mumusha. Pane here pamukambogadziriswawo muchiedza nana atete so muchiedza kuvakiridzwa? Pamusoroi. Handina kubva ndagadzikwa dare kuti tiugadziswa nyaya. Kunze kwokunge ndatumiwa summon. Ndini ndakatoenda kuna banguru, banguru honai zvaitika izvi. Ndobva vabanguru vati aiwa hande toungana. Ndopakashedzwa mukoma wangu. Marimwe zuro musi weFriday kana ndisingakanganise zuva ndopaakauya mukoma wangu ndobva tambogadzwa gadzwa nyaya iyi. Ndobva yamboita kunenge nyaya yatodzikira dzikira. Iyoyi nyaya iyoyi iri pasamoni iyoyo. Ehe, ndobva yatonge yagadzikwa gadzikwa gadzikwa mushe mushe. Ndakazongoerekana musi weSaturday kumanheru ndakungonzi nyaya iyi haina kupera muri kudiwa kudare. Ndokuuya kwandaita. Changamire. Pamusoro changamire. Ini handigari hangu mudunhu rino, ndogara kure. Asi pane pavakambonetsana netsana ndakatora ndakatuma mukomana uyo akapfeka zvichena uyo kunin'ina akambonotaura nawo vakati ah, vanhu vacho havagadziriki. Mamwe vakandifonerawo marimwe zuva vachiti bamukuru zvakadai ndiri kwamukoma vandishedza kuti vanhu vakanopotera kwamukoma vamwe vari kumvura. Ndikati ah, mukoma nyaya yenyu zvairi huyai kuno muende navo paground papurazi pavo pacho motorawo vaviri vepapurazi vanoziva chii magariro avo. Chokwadi mukoma vakauya Avo mukomana uyu muchena uyu ndiye akaenda vakanowataura taura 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 nawo. E, mukutaura kwacho inini ndanga ndisipo asi vachizonditaurirawo vachiti a ah, e, uyo achiti achiti nhasi nhasi ndopata zofonerwa ndaunzwa uchitaura achiti mbudzi iye yadzorerwa mombe iye yadzorerwa ndikati vadzorerwa nei zvikanzi a ah, pane mbudzi amene uyu sabhuku akanga bhadharisa mheno akasungwa here kudare vakanotora mbudzi iye vakabhadhara se vakabva vasiya imwe here ndofunga yekutenda amene kubasa rasabhuku zvikanzi ava vadzorera nzi vanga vaitengesa vadzorera amene mombe imwe amene mombe chii zvanzi yadzorera zoti mombe yanga yatengwa chirudzii inini zvangu ndo zvandinoziva saka ndikabva ndatuma chiende mwana sekuru chwane moto Tasekuru anogara ipapo. Vaedza kugadzirisa chii? Saka mugadzirisa kwaita vanhu ava meno vakati uyu akazoita ah, vanhu vaya havagadzirike. Ndo zvandoziva chete chakanaka. Magariro avo pamusha pavo pacho. Uyo mukomana. Panyaya yevanhu ava munogara ku ndogara kudarweni asi mune kubata batwa zvakaitwa muchizvinzwa ichokwadi right mungati tisina kana kwatikarerekera handiti zvinoda kutsanangurwa munin'ina wangu uyu anodai anodai uyu wamainini anodai anodai kuti tibatsirane dare handiti maona patasvika paakuti hachana mukadzi saka pada kubatwa zvakanaka kuti tionesane kuti zvigadzirisike eh, saka tikupa mukana kuti mutitsanangure mutsanangurire dare muchidimbu zvacho kuti ah ndamboenda 1 2 3 4 times ndichigadzirisa apa nepapa nepapa asi ndaikundika nenyaya yekuti 1 2 3 uyu uyu achidai achidai pamusoro ichangamire ichokwadi kuti Kuzosvika panapa kwataita nevanhu vaviri ava kwatabvira nenyaya yekwakure. Takambogara ndofunga neavo sisi varipo ava nemukoma tichiedza kuenzanisa nyaya dzemukoma iyeyu naamaiguru ava. Iyo nyaya yebonde iyoyo kozouya nyaya yekusavakudza pamusha ndidzo nyaya dzavakatipa mukoma ava tichinogadzirisa kupurazi kwavo. Amaiguru takakurukura navo asi hapana chakadi hapana chakabuda ivo vakati manditonga pasina hama dzani hama dzangu tikati ahorai tapapotsa ipapo ndobva wagara muraramiro kunzi akambotiza 6 months 7 months achinogara kuzvishavani kuna sisi uku pakuri kutotizawo futi amaiguru vapi ivavo e, then samoni razoenda iri samoni iri nekuti vari kudiwa kudare kwamambo kuno kunorambwa ndobva vapotera kuna mukoma ari kumvuru uku ndobva atideedza isu bva tati ah, kuti tideedzwe ivo vega seedzai hama dzavo dziuye papi panzvimbo ndobva taenda vachiti kune hama dzavo asi tasvika pahama dzavo idzodzo idzo takavati ko idzi hama dzamaseedza idzi papana tete hwani vamwe vatisingazivi amene wainzi vanobva ku kunonzi kutungagore nekamwe kamwana kamusikana kadikiwo so tikati ah maje paiva makambotiti takutongai pasina hama dzenyu ava ah, vanhu vamawisa ava zvinozobuda here apa mukoma bvangoti iyo kumvuri bvangoti ngatiendei mberi nenyaya asi ini mupfungwa dzangu ndakafunga ndikati apa ka zvataita tiri kumaboarding school zviye zvekuti ukadzoka kuchikoro unoenda kutora kana hwindi murokesheni woti shamwa ndiperekedze kupi kuchikoro hwindi yosvika kuna headmaster kwe asi asiriye ndiye mubereki ari kudiwa ndozvandikaona pana tete vapi ivavo atete vaye tatongana tongana naatete vaye vaye ndobva tazwa kuti atete muno mashoko here panyaya iyi zvikanzi ini handina mashoko ndatumwa kuti ndizoteerera chete handina chokutaura ndopatikazopopota manje tikati matete mukuda kutambisa bhora risina chi risina mweya ndopakazoti a ndino mashoko asi ndakaona kuti atete vaya havasirivo uye mukukuruka kwatikaita iko takaona kuti ah hapana zvatabudisa taifunga kuti amaiguru vachange vachishowa itoti eh, kuzvininipisa pachinangwa chedu chai chaicho tasingadi kuti musha weudi usvike saizvozvo taida kuti maybe tikangowapinza mukachaniro kako kumboya kwamambo seri todzora zvedu chitsvimbo but takangoona kuti ah hapana chiri kubuda gatiite zvedu kunani kuna mambo saka takurukura kuti bva tati imi amaiguru imi chiuyai kudare kwacho tione mambo tozonzwa seri kwamambo kuti tozoronga sei tikati huyai nevabereki venyu e, naatete vaye vaye asi nhasi izvo zvavana kana munhu wauya naye Isu tichizofonera vana ana mudhara ana ana tetewo vamwe vatinoziva kuti ko imi nyaya iyi yakamira sei. Ana tete vakutoti ah isu hatina zvatiri kudii. Baba wacho kuti handina zvatiri kuziva. Saka munhu ari kuita nyaya yake kavhindai vhindai so kuti haasi kuda kuti nyaya yake itozikana futi kunani. Ipo hapana kana munhu wauya naye. Alright, okay. Ne- ba- ah, mama. Eh, vabereki venyu vari Dotira. padotira apa. Garai zvenyu zvakanaka zvenyu. Last Takaraka. Pakaraka. Apa. Oh, makavaudza here shoko? Ndakavaudza. Vakati Vakati pamusoro. Vakati ini handina chandakapiwa nemurume wako. saka ndi- Handiuye ikoko. Okay. So kureva kuti muchidimbu toita next court here. Kana mukangoisa next court inongoramba yakadai. Ingoita izvo. Pamusoro. Yes. Ivo nemazivo avo ekugara kwavanoita mwana wavo nemukwasha wavo mamwe vanogona kuvachiita sei vachiyasiyana. Saka isu kana tikati nhasi uyu ari kuti haachada mukadzi tivarambanisa handiti uyu mwana aitoenda kumisa papi vabereki vasi vasipo because ndinoda kwavapa mwana wavo handiti uzviza vemari Ichokwadi isu ndochachiri chishuwo chedu. Saka Kuti baba vakauya. chinzi vakazvomarima taakuisa the next court because inoti kugona kutipedzera nguva diki because vabereki vacho havapo mwana waye mukamuramba nhasi tinomisa Ichokwadi mambo aya topatenda hapana chakaipa ipa. Asi taikumbira kuti baba vacho ka vasheedzwe nokuti ari kuti havana kuroora. Akatobvisa mukono masikiro ukaurayiwa. Pfuma kana isana kuroora nagrosari nemukomana. Ikabviswa. Saka tiri kukumbira kuti tichengetere mukadzi kusvika the next court iri pachi After he lost. Asi chinge tichitarisa kuti tisati tasvika next court amai muende muchifunga muchimusha manzwa. Kana vanhu vakagara apa muchitaura zvezve pane zvatinoona. Tanzwanaka? Right, nyaya. Nyaya iripo ndeyekuti zvino tingagone kutsanangura pane zvinhu zvanditika. Nyaya iripo ndeyekuti kana munhu usingapiwe bonde muchinyeperana kuno kunze kuno manzwa hapana uyanwa manzwa because munhu akabva kumba kwake achida bonde handiti ezvi pamwe amai vanenge vachitinyepera handiti uyu achinyimwa bonde racho handiti izvo ndozvirimo because hapana chinorambanirana vanhu because haungachengete munhu wekuti unomutarisa chete. Saka regai tozoita the next court Sangane musa chengetai chengetai zvamunoda kutaura muzosvika. Inini ndine umbowo hunoratidza kuti mazuva andikatadza kupa murume wangu bonde mazuva akati zvamanje manje kuti azotyoka uroko nenhau yezvikonzero zvinoti ndinazvo. Kukumbira wamai. Namba dzakakuva secretary. Kana mangosimuka ipapo moenda mopa secretary nhamba dzavo vanovafonera vanouya. Havarambe kuuya. Vanouya munomusa 17. Right.